pendi rako nekachira kaya netsono 5 kana 8 kuti ndiri muhotera kainsono ndodziwana kupi sekuru asi pendi ndinaro zvangu pendi mapini neunyeni iri pendi mapini aona mapini ere baba mapindo awana kupi kusekuru mapindo awana kupini mapini hapana mapini ere apa ari kupiko hamuna mapini muno sekuru ndowana kupi mapini tora ndaitoda mapini apa ndiri kudaidza manhiko ekuti aufakara mwana warume ndoda onyeni yakanaka nemapini nependi rako nekachira kanonzika original chira ndofunga ruzoshona ndodorora nhiko pendi ndinaro isekuri ndine pendi mborodasi mirai mborodasi ndinayo mborodasi ndinayo sekuru pendi ndariona mborodasi ndinayo ndakuita zvemakanditu taisekuru tai unazere izvozvo pendi nemborodasi pendi mborodasi ndiyandiri kuda iyoyo onyeni washayiwa chi onyeni ndiri muhotera onyeni ndoiwana kupiko ndiri muhotera sekuru katine madari umbera toni kuti bani zvakanaka mama zvakanaka unoona zvandisingaoni zvaita zvauya zvose tira tsvimbo yako sekuru ndiri muhotera tsvimbo ndasiya kumba ino wasiya pai tsvimbo iri kumba kandiri muhotera izvozvo yes chitora tumapendi rako nekachira kachako nemborodasi nekangomako ngoma kangoma uri kudoita life ndaunoita life anechiona nditori palive ndiri palive muri kunzwikwa nevanhu izvozvi ndiri palive izvozvi ngaupedza varume vose haufaniri kushayiwa varume kana kurambwa nemurume ndiripo ini ndaramba akanaka ndaramba amata aiole ruchirume ndakaiona achifamba muruchikadziridza ngoma hausi kuridza mushinoti kindingi